steering yemoyo wangu, mai mwana ndiwe. Ndiwe wakaipakata yangu hana, mai mwana ndiwe. Umbomutengi zvozvinodza. Mai mwana ndiwe, vape moyo wakapombonoka, mai mwana ndiwe. Ndiwe wakaibata steering yemoyo wangu, mai mwana ndiwe. Yangu hana, mai mwana ndiwe, gumbomutengi zvozvinodza. Mai mwana ndiwe, vape moyo wakapombonoka, ndiwe. Namba muri kuriziva here? Mukuriziva here namba iyi? Ah, musi kuriziva. Rega tirove maoko. Namba muri kuriketa here? Ah. Ndangomukawo ndichirifunga nhamba iyi. Eh. Namba muri kuriketa here? Ah. Pane munhu angomuka ari musoro mangu. Mukuriziva here nhamba? Nhamba hamusi kuriziva iyi. Ndiwe wakaibata steering yemoyo wangu, mai mwana ndiwe. Ndiwe wakaipakata yangu hana, mai mwana ndiwe. Gumbomutengi shoshonodza, mai mwana ndiwe. Vape moyo wakapombonoka, mai mwana ndiwe. Eh. Eh, nhamba iri kai. Ah, ranga riri nhamba zvaro, muri kuriketere rangomuka riri mumusoro mangu. Mune mukweso mai mwana, ende uyane zvainoda, ine ione chiso mai mwana. Ah, zirudo anotapira, ende uyane ine. Ah. Iyawozve mati ndaka chinonzi rudo ndochandigere nacho mbama ding mapoto ding ding ding. Ah, bata nhamba iroro. Muri kuriketa here nhamba? Kandai malove nemalikes. Ah, pane manhamba anangomuka nchifunga komana. Mune mukweso mai mwana, ende mune muchizo mai mwana, ndi iyawozve smart ndaka chinonzi rudo ndochandigere nacho bing bing mapoto hazvi ding ding ding. Nguva kanaka zvandofarira, mazirido anotapira tapira tapira, ende nemukweso mai mwana, ende. Anonzi maforgotten hits, maforgotten hits munomaketa. Ah, akaipa. Ah, maforgotten hits here anga akaipa. Nerimwe racho, chaunenge wagona hapana, taura safira mumoyo, kana ndakanganisa aye, taura safire mumo tinte, chokwadi yachiputse ukama, taura safira mumoyo. Maforgotten hits munomaketera. Taura safire mumoyo, Kana ndakanganisa aye ndamurazavira mumoyo. Oh, iye iye pampererere iye mdiwa pampererere iye iye pampe. Vana irova manhamba zvake maforgotten hits anga akaipa. Ah, ivi ndamuka ndichimagaya maforgotten. Ah, ivi iye rimwe rimwe iye rimwe rimwe iyawozve manje ndakaji inonzi rudo ndochandigere mumakwe ting mweya wangu wakanaka zvandafanira mazirudo anotapira tapira tapira ine mune mubezo mai mwana ine ine muchizo mai mwana ine mune mu right manamba anga akaipa iwayo. Ah, iwe maforgotten hits anga akanyanya. Ndangomukonchi mafunga zvangu makuseni namuka ndiri mumood. Manamba emukomana anga akanyanya zvayo. Manamba emukomana anga akaipa. Marara seiko guys, tadzokera mulockdown ka. Zvanzi nhasi mukaonekwa kunze uko muchiita dzungu kunze uko, kunze hakuna kumira zvakanaka. And kunze uko hakuna kumira zvakanaka. Lockdown yatanga. Eh. Lockdown yatanga, mana mawana atanga. Let's be careful. Curfew. Make sure kuti vadzokera kumba on time because kuchadeployiwa vakomana kune dziye nhinhi dzisingade kunzwa nhinhi nyinga dzisingade kuteerera. Kune vakomana vachadeployiwa vanenge vachikuratidzai nzira yekuenda kumba. Handiti ka? Saka garai makagadzirira, moteera chi mitemo, moitawo zvataurwa. Korona iriko, korona iri tii, korona iri kuuraya, korona iyi yatotinetsa izvezvi. Ndakuda kutomuka izvezvi, ndakutomuka ndistime. Mukai first, ingati ngaive routine. Muka ustime. Hanzi curfew means care for you. It's true, it means we care, they care, we care, care for you. Hausi kusungirirwa but uri kutoprotectwa. Handitika ngatingoteedzerei zvedu, waibata, ngatiteedzerei zviri kutaurwa. Tengai chikafu chakawanda muise mumba, handiti? Kuchava kuchava nekuvharwa kwemashops nguva dziri early than dzatatajaira. Tengai chikafu muise mumba, timuke tiite steaming. Steaming ive our daily routine. Let's steam, tiuraye chinhu ichi, handitika? Let's inhale the heat, tipise chinhu ichi, handitika? Hanzi steaming helps. Tiri kungotedzerawo zvatiri kunzwa. Totorowo ginger, garlic, onion, handitika? Oisa katoti kebrand, osanganisa, handitika? Ukanda, omwa, handitika? Tongoita zvinoitwa vachongoti zviprotect, handi guys? Ndo zvandangoti ndingokuudzai, kungozivisana, kungoonesana kuti COVID is there. Isu tiri kutongokosora tiri mumba medu, kubuda tiringobuda ma2 minutes, todzoka mumba tichimhanya. Let's try to just follow the rules. Mwari ndiye anoziva, handiti ka? Tosira zvese maoko aMwari, nekuti ukabatwa nevakomana uri kunze uku ka, aya mawana acho hauzomagona. And let's sanitize, wear our mask, especially out there in the public. Ngatipfekei mamaski edu, handiti guys? Ngatingotedzerei zvaitaurwa, ngative more serious on this thing than we were before, handi maona? Zvotibatsira izvozvo, zvotibatsira zvakanyanya. Good morning, Tariro. Tingotedzera, haufe ukatedzera unongoitawo zviri kuita vamwe, oraramawo, handiti ka? Saka mai ndimboita chimwe chi30 minutes chekurara zvangu, ndozomuka ndoita steaming dzangu, chichiwa tinoti, handika? Eya, ndangomuka ndichifunga zvangu mahitsa akambonetsa, unoziva dzakamboita mukurumbira, ndangomuka ndichingodzifunga. Andowazvona. Muve nezuva rakanaka guys. I know kuti I popped in kusenseni, vamwe muchakarara. Mwana ambodzokera mumagumbezi, maibata. Ambodzokera kunorara, ndozomuka ndoita steaming sekutaura kwandiri kukuudzai. Chatomuka mai manje ndichiita steaming. And let's be careful. Hanzi nauyu musabate mhino. Hasha, mhino yangu ndotoibata sha. Ndisabate mhino saka ndokwenya nei? Indava kaniwo. Ndisabate mhino saka ndokwenya nei manje ipapa? Uda kuti ndivaive ndichingoti sabate mhino, ndokwenya seiko iwe? Indava iwe. Mhino yangu iri kuvava, woti hanzi usabate mhino, saka uda kuti ndiite sei? Ndidai ndichivaviwa? Iwe ita mushe. Brandy katoti usazomwe brandy yese ka, zvauriwe ungatoswera uchidutira brandy. Katoti unongokanda katoti kebrandy muchi munhingiriki nai. Hanzi hanzi musabate mhino maititi, saka uda kuti ndikwenyese? Ah, sainzi dzenyu dzavakuda kuti, saka uda kuti ndikwenye nei? Adzimira ndikukwenye ngoma. Ndarova wani ngoma, ndamuka ndichikuroyerai ngoma. Chaunenge wagona hapana, taura usafire mumwoyo. Ndakanganidza aye, hamukomana wairova. Iye iye pemberere, iye mdiwa, iye iye pempere, gara neni uzandisiye. Ha, mukomana wairova zve. Oiye aiaiaiwe, iyawozve manje ndakaje zvinonzi rudo ndochandigere vangu ding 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 ding. Vaityoka chudo icho vabakai. Mune mukweso mai mwana indi mune muchiita ndi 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 ndi. Ah, musi kuziva beat vanhu, beat hamusi kuriketa. Ndi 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 indi mune muchiita mai mwana indi ine mudi ndi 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 ndi. Ah, bassline hamusi kuriketa hapana. Bassline ranga rakaipa, anga ari mahwambi ebassline. Iwe vangu vanopa mazamabarira ndi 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 ndi. Ah, shame. Ari mahwani. Ah, maforgotten hits, but anga akaipa. Unondiitira zvanding. Ah, manhamba akanetsa, manhamba aipedza masports asanyebeo. Ya, manhamba takambomaisa mulimelight, but iko zvinezvi zvavo amudark light zvavo manhamba, but ha, takambomapusha manhamba here? Ha, takambomapusha, takambomapusha zvedu mulimelight, but eha, takambomaisa mulimelight manhamba, akambopisa. Hama akambobvira manhamba, akabvira. Anhaidzi munotoka vakabatwa. Aiwe, indomukura togara, ndagara ndakabatwa, ndogara ndakabatwa wangu, handikupaize. Indogara nditori muhighest mood, ndo mood yangu iyoyi. Ndomuka zvakatokwidza. Ndiri above. Above and about. But guys, later totamba taitai vabana. Tara zvako hanzi nauyu amaitita nemwoyo. Ini ndine mwoyo uri bhoo. Vanhu ndo vanozongondiitawo zvavo rafu, but nditori munhu ari bhoo zvekuti ndiri munhu anosimudzira vanhu matarenda, ndosimudzira vanhu, ndosimudzira zvese zvese. Ona, but ungotiwo vanhu vanozongoda kundibata kaki, but anyway haizi nyaya. Oga vakadzokera guys, ndosaka ndamukira palive. Oga vakaenda, ndatovasuwa, ndandajaira kumukira ndiri muzishoulder. Ha, zishoulder rakakrosa, rakatorwa pasi, zishoulder rakaenda, ndavasuwa. Ndandajaira kumuka ndiri mamhasuruka. Pavanga varipo makamboona ndichimukira izvozvi izvi? Havapo ka izvozvi, pakaipa. Ndandajaira kumuka ndiri mumaoko aMwari, but mazuva ano ndiri kutongomutswa neshiri. Kamorning glory kakaenda, but because iyo zvino ngadai ndichitoita morning glory so, but hanzi Natasha skin goes. Aiwa, skin yangu kwakuseri kani. Skin here? Skin atoma wambi chaivo chaivo. Skin ndikunzwa kubvaira neskin yangu yaumana. Skin yakambonetsa iyi. Skin waita kunge ukachakwesha nesand paper, but mazuva ano hatisi kutomboita zvemakeup, tiri kuglowa, tiri glorified. Ha, skin kuseri, skin ha, taitomboita kunge tichakwesha nesand paper, but ha, mazuva ano togona kutomuka torova pasi takadai so, because skin yama1 ma1 mawambi. Hanzi naSheli hauchawani chimutsa. Ha, chimutsa hakuchisina Sheli, takutongomutswa neshiri mazuva ano. Unotongonzwa shiri panze apo, otherwise you know the story. Bye bye guys. Ane idzi ndakuzonoka, enda kubasa iwe. Sira isusu marovha, eh, sira isusu marovha isi, hatina zvekuita ka. Enda kubasa iwe. Ibva panapa. Hanzi chiko neidzi dziri kuti hello? Mira timbodzi eda idzi. Ndianiko idzi rinongoti hello? Kuti chiiko idzi? Dzikutiiko idzi? Ngatidziunze. Moti dziri kuti ah, hanzi neidzi dziri kuti chiko idzi? Guys, time time, don't forget ndawira nhau yeku yeku yekuti COVID, COVID, let's team up, let's mask up, let's sanitize and totamba time time. Bye bye.